Kuvimbika kana kuti kutendeseka kwemurume nekwemukadzi kunoedzwa nezvinhu zvakasiyana. Kwemukadzi kunoiswa pamuedzo panooma zvinhu muupenyu murume asisina chinhu. Worse kana mukadzi ari iye ari kushanda ava nemari yakawanda kudarika yemurume. Unogona kufunga kuti uri murudo nemunhu wako asi ingori nyaya yekuti basa rako harisati rapera. Ngaripere basa iroro uone. Tochizouya pakuvimbisika kana kuti kutendeseka kwemurume kunoedzwa murume paanoita mari yakawanda. Hatisi kutaura tumari twepei kana kuti tumasalari tunouya kupera kwemwedzi asi tiri kutaura mari chaiyo chaiyo inonzi mari. Ukaona murume aita mari orega kuita zvechihure oramba akatendeseka kumukadzi wake asina kumboita vana vemusango, munhu iyeye anonga akatendeseka zvechokwadi kumunhu waakaroorana naye kana kuti kumunhu waari kudanana naye. Nekuti unogona kufunga kuti une munhu anokuda akadzikama asi iri nyaya yekuti mari hapana. Ngaaite mari unyatsoona hunhu hwake chaihwo chaihwo. Pamwe pacho kudzikama kwaakaita inyaya yekuti haana kana sendi.